tadzoka kuzoyeuchidzana kuti hapana munhu ari kuenda kubasa. Zvese zviri kuitwa nana Madungwe nevamwe vapfana vari kumumbuka zvechimbwende zvimambuya zvezanu zviri kungoenda pasocial media zvichinoposta kuti munhu wese mangwana kubasa. Ende zvakanakira vanhu vakaita sana Madungwe nemamwe mazimbuya ezanu, ndaona mashoko avanga vachitaura, vanga vachiti vanhu endei kumabasa mangwana, because mukasaenda kumabasa life yatinorarama muZimbabwe yakaoma. Ukasaenda kubasa unofane nzara. Isusu rizende tisiri kuendera kubasa ndoye muri kutaura muchizvipindura, because isi tiri kutaura kuti Zimbabwe yese yakurarama nevending. Saka hurumende basa raenderei rekudya mari yedu isusu. Muri dzawo ndodzi kubenefita. Chimbotarisai kuti hurumende yacho ine mabasa mangani iri kucreata? Hapana. But iwo futi uri kuenda pasocial media uchienda pakamera wonotanga kutaura zvinhu izvozvo zvingori same nezvetiri kuramba. Uri kubvuma kuti hurumende haina mabasa iri kucreata, vanhu vari kurarama nevending, but uri kuda kukurudzira vanhu zvinhu zvakadhakwa. Zviri izvo zvinhu zvetiri kuramba. Saka zvitaurire wega wozvikolekta wega sezvo uri kutaura. Kulendi ndambona Madungwe achitaura kuti vanhu vese endai kumabasa, because takuzviitira tiri mabusinessmen. Nonsense bamunini, uri nonsense mfanhewo wakadhakwa stereki. Unozoona vanhu vachikuregedza nenyaya yemental health yako iyeningiri nekuti vanoona kuti unovhurika, vanenge vachitonyara vachiti Madungwe munhu bho pamwe munhu ari kuningira. Iwe shamariyo uri kuzviitira chicho uzviitirewo. Chechi yako yaina kana 15 tiratidze kana 15 vanhu vanopinda chechi kwako. Hapana, kurarama senherera. Murume mukuru rako ronota mota yekupuwa, akapiwa mota, apedza kupiwa mota wakanokumbira futi kukumbirira mukadzi wako. Akabva apromiswa kuti ndomupa birthday rako. Birthday rako obva watanga kuchinja madays uchimadzosa kumashure. Robva razoita birthday obva watanga kusenda futi mameseji uchiti ndokumbirawo mota, ipewo mukadzi wangu mota. Ndo life yoda kurarama yekukumbira uri munhu wechirume. Ndo zvinhu zvoda kuti isati kune zvekukumbira, isinoda kuzvishandira. Zvinonaka kana wakumbira for yourself motononzwa tsitsi. Iwe unoda kukumbira mukadzi futi. Iwe wapiwa. Unopenga here kukumbira mukadzi. Ndo unozi tikwenda kubasa, munoshanda kupi mimi? Mukadzi wako wakuita mota yekukumbirira. Munhu murume wese akuna munhu anoenda kunokumbira mumwe murume utengera mukadzi wako mota, unopenga here? Rafi yacho iyewo chakaitira kupiwa. Apedza kupiwa akukumbirira mukadzi wake. Nhasi tikuona zimunhu iwo nezifesi rake ari kuenda achinoti vanhu endei kumabasa mangwana, because mukasaenda kumabasa life yetu kurarama muZimbabwe tikurarama life yekuzvishandira. Vending chivenda ndo chekutaura kuti kuzvishandira. Life yetu kurarama kurarama life yetu. Vachera dhululu, no vakadzi vachorwa dhululu nyaya dzinoningira mashefu, because mashefu ekuzanu nonsense. Akuna chinzi mushefu ekuzanu tseke ngavagara nechipolitical party chavo. Zvinhu ndezvenyika, it's all about government. Government haiswe vanhu vekunzi vanenge vachikutonga vachikudza zvekupenga. Zvezvenyika pese pevari kufamba vari kungoombera zanu kuita yekuombera kudai. Zvinhu zvavanenge vachishandisa ndezvedu, zvinhu zvenyika zvavanenge vachishandisa muchivaombera. Ene handa ndichitombokuratidza vamwe vanhu vanga vachibuda futi vanga vachitenda zvimachikenini. Munhu anobuda akapfeka zihembe remusangano otanga kutaura kuti osvika painterview otanga kutaura kuti tinotenda tapiwa machikenini, tapiwa hembe tapfeka tachena. Hembe inenge chinzi tapiwa tachena yacho ihembe nefesi yaED. Tabva tapiwa mvura tikamwa, mvura inoita mari. Mvura itotengeswe. Mukwane mimi uri kuomberera chikenini wadya uri pazuva futi. Ukaenda kuchikenini unodya uri pazuva here. Handi unokatenga ugonotopiwa pekugara pakanaka. Ugara mune mafeni. Mvura wotopiwa onzi dyira pazuva. Zvakabikwa marimwe zuro zvinoshisha muningodya. Isiyo stock inenge yakuraswa here. Bozi kana uchida kuona kuti muri kuitiswa zvinhu zvakadhakwa, oreti munhu apedza kukupa chikenini okupfekedza hembe nefesi yake obva akuisa painterview kuti chitaura zvakanaka pamusoro pangu, wotaura zvakanaka kuti ndapiwa chikenini nemunhu. You are very stupid. Kupfeka hembe nefesi yemunhu is advertising. Kukutaurira taurai nesu toziva zvekuadvertising. It's advertising. Ndikapfeka hembe nefesi yako, you have to pay me. Nonsense. Kwa hiyo moti mimi murungopfeka hembe dzine mafesi on muchiadvertise on every day muchiwamaketa mafesi awo. What are you getting at the end of the day? Nothing. Bozi ukatasa hore chimbotasa hurumende yacho. Hurumende yacho inoita zvinhu zvekuvhara vanhu kumeso so. Ende ukatoda kutarisa zvinhu zvavo zvavakuita mazuva ano, vakuwandira kumaruzevha. Ora ime mambuya ekumusha nemakule ekumusha. Mutora na mbuya vedu muri hama dzedu. Bari chimwe chinhu chedu tipesane tikurambei kuti kutoreta musama dzedu. Mwachatoita ukama nezani iyoyo. Because isusu tokana tichizvitaura kuti kwetinenge tichifamba tichita zvetiri kuita tete tichisafa tisite tichishanda. At the end imimi muri kutengesa nyika nekuda chikenini. Bati kana mwedzi wapera
munenge makutifonera muri kuda mari yacho vanhu vacho ivavo vemuiona kupi imimi murimi vanhu vari kusapota mari nezanu imi moti mamunikumbira mari munopengere bhozi imimi ndikutati zanu pf ndiri kutita zadaisada to explain mamati sharp makuenda makunopfekeswa mazirigalia makuenda kunovavhotera ndirweseri mobva machida mari kwandirisika muda ndione kuti ndimofanira kutotipa mari bhozi imi mukunaunge isu tikupenga imimi ndimofanira kutotipa mari bhozi mukuvhotera zanu ngekuprovidere everything like zvikuita mamwe maparents go kueurope go kusouth africa go to different countries vabereki vatochembera vanenge vane wealth pfuma yekuti vanotosiyira vana vavo upfumi votosiyira vazukuru upfumi kwete kuti imimi makutonditsoma kuti chimwana chidiki ndiponi because nyika iri normal nyika ukadatosa nyika iri normal zvezvo zvekunzi hanzi mwana ngaachengete vabereki zvinoreva kutoti nyika yedu ine era ukatarisa nyika dzakabudirira mwana anosvika pakutozvarwa atone mari kudhara paanozokura anenge atovhurirwa mabhizinesi achishandisa mari yevabereki vake iye mari yake yaanenge akushanda ipapo inenge yatoo yevana vake but ukada kutarisa muzimbabwe hamuna munhu anokwanisa kuzviita izvozvo ende vanhu vanozviita izvozvo mapoliticians chete vanhu vari muZANU-PF ivavo ndo vanhu vanokwanisa kurarama life yakadaro ukada kutarisa vanhu vakaita sana ED chimbotarisa vana vake izvozvo tikada kutarisa kuti vana vake vane mari unoona vane mari yakawandisa ubva watarisa kuti vakashanda makore mangani havana makore avakashanda but tikada kutarisa imimi vabereki vedu makashanda makore akawandisa tikada kutsvaga kuti makasiye chii hamuna chinhu chamakasiya mutori pazero asi isusu tongona titori nani why because isusu tinotoonera kuti ZANU yakadhakwa ende togara tichitaura kuti ZANU-PF yakauraya mageneration akawanda chimbonyatsotarisa iwewe kuti ZANU-PF yacho kubva pavakatora nyika hurumende yeZANU-PF yacho ichitonga muchitani takuzitonga vanhu vatema chii chisvino chakamboitwa muZimbabwe chekuti vanhu vanotaura kuti isi takatenga zvakati vanhu vari muZimbabwe vanonzi malandlord vakawanda vacho vari muHarare dzimba dzacho ukadzitarisa dzakasiya vatotengerwa zvimastendi zvacho nevarungu vavaishandira togara tichitoitaura nyaya iyoyo vari kumamisha vari kumaruzevha vamwe vacho ndoveve vainzi vakaramba kutengerwa mastendi muHarare vachiti tinonovaka kumusha kuHarare kusango ubva vanovaka kumusha ende kwadatarisa kuti kumusha kwacho chavakavaka chii hapana chinhu chavakavaka generation yakutomira-mirawo yakutombotirai kuvaka kumusha ndo generation yedu iyi ende ukatarisa vanhu vacho vanotoramba kutoti pasi neZANU-PF ndo vanhu vakabudirira munhu wese anosimbisa ZANU-PF munhu anosimbisa zvemusombodhia zvinhu zvenyati zvinhu zvekuroeswa manzi manyaupe ndo timu racho iwowo iwe ungatosapota ZANU-PF totokutarisa kuti uchabudirira nei mupenyu hapana chaunobudirira unonzi kuti ubudirire sapota Mnangagwa kuti ubudirire wobva wabhiga wotanga unoomberera mpinga vachibvayo vachatseke ukaona chinokumbira zvinhu kumbira kuna mumwe munhu murume nyika iri normal panofanira kunge nema-opportunities ekuti munhu wese even iwewo nekudhibha kwaukaita nekusadzidza kwaukaita neudofo hwaunahwo unofanira kunge une something chekubata chaunowana uchiwanawo pekubata because munhu akadzidza akawana basa anoemploya munhu asina kudzidzawo omubhadharo womari hakuna munhu anoshaya basa munyika ino but vanhu vacho vakadzidza vari kutoita mabasa acho ekutocheka loni kuzimbabwe vice versa manje bozi tozari kune dzimwe nyika vanoti vakadzidzira vaka akawana basa rake akashanda uti garden boy chuya chero usina kudzidza chingodzidzirawo loni more handiti but in Zimbabwe it's now different munhu anosapota Mnangagwa obvanzi mfana maini ichiita madhiridhiri akutopinda kutorana ndiye akutozoemploya vakadzidza achiva kuzoti kudzidza kwako panapa kushanda kuna basa wakadzidza mari ione nedesperation kuti uda rendi uda kubhadhara uda kudini zvakawanda ubva ngoti muda ndipa mari murungu wakutoti bosi kune mabalansi asi ukatarisa Emerson wacho nekusanyara ndiye munhu ari kunokepa vana chimbotariswa kuti vana vanokepa vangani ende mabasa acho ari kugadzira mangani unoziva zvinhu zvinonyadzisa zvekuti munhu anoramba achingoenda kunokepa vana achiramba achingonokepa vana ngazvibanwe zvekukepana hazvichaitwe ngazvingobhanwe because hatina mabasa atiri kukwanisa kukupai because zviri kuitirwe chiwo but you guys don't want to listen pachitaurwa nevanhu motanga kuti ini ndiri business as usual ungazviti une business ende ukatotarisa vanhu vakawanda vana vacho vari kuenda kuchikoro vari kuenda kumayunivhesiti mari yavanobhadhara kumayunivhesiti netime yavanotora vari kuyunivhesiti vachizonokepwa zvavanozoita zvacho mabasa acho havamawani
vamwe vanoriska kutengesa mombe, vamwe vanotengesa dzimotikari kuti aendese mwana kuchikoro, but mwana wacho haakwanisa kuzvitenga bheki, haazokona kuzvitenga bheki. Why? haasi kupiwa basa racho kuita munyika macho hamuna mabasa, because vanhu vacho vanozviti vakadzidza vawandisa muZimbabwe, ndo vanhu vacho varimo muZimbabwe vakawandisa, saka hakusisina munhu achakwanisa kuemploya vamwe, ende hurumende yacho haikwanisi kukuvhurira mabasa. Ukatonzwaona basa muZimbabwe unenge watowana basa kubva kune mbavha dzeZANU-PF, ende iwewe unenge uchitoisimbisawo ZANU-PF wonokwana nyaya iripo. For example, musapota ZANU-PF by Ginya kana unochitowe ZANU. Ndakatombobvunza kuti iwo chichi ndakambobvunza munhu ndikati alright, iwo uri kuti ZANU zvoutwa ndiudzowo 3 mareasons ekuti why ndichifanira kusapota ZANU-PF. Akatadza kuti taurira 1 reason inobatikana kuti ndokuite mari kutseka ndikusapote kuti ndine mari ipi, nyika yese isina mari, ndidi mari yekuti ndinyengerere umwe munhu kuti ndite mari ndinofanira kungoiwana kuti nyika yangu yatone maopportunities ndakutotora mari, kwete kuti nditange kuti ndikunyengererewo ndikaanzisapota ZANU kuti uite mari. Ko what more vana vangu kana vane pfungwa dziri different vasingadi kusapota your stupid ZANU? Ndo problem iri muZimbabwe. What are they going to do? Ndo problem iri muZimbabwe kuti munhu akazvara mwana wake anda kuti mwana wake aite zvaari kuita. Izvozvo ZANU-PF yacho iyo ukatasa vanhu vanosigira ZANU-PF vanotanga kutoti imimi vanemi muda kupanduka, handidi kuona baba pangu, yeye uda kutengesa nyika, isi takaona hondo yacho iri kupi munoswera muchidzwa neZANU-PF. Izvo zvimakore mangani 45 years dzacho dzese hondo yacho iri kupi, ende hondo yacho yetiri kungorwa ndeyedu tega vanhu vatema, tega vanhu vatema, ndo hondo yetiri kurwa, ndo hondo yetiri kutaura futi iri kutaurwa navageza kuti mangwana hapana munhu ari kuenda kubasa, munhu wese achaswera ari kumba kwake, hapana munhu anouya kumba kwako achikudza zvinani basa. Because tikati vanhu vese ngavaende kunodemonstrata, vakomana veve vari kuuya nemamboma avo, vari kuuya nezvimategazi zvavo. Saka tiri kuziva last time pavakapiwa $50, vakapiwa $50 kuti varove vanhu, vakapiwa $50 kuti vatokwadza vanhu vari kupinda mustreet, ende vanenge vada kutokurova zvekuremara. Hatichazive kuti tikasauya mangwana muchavapowo mari kuti vatitere kudzimba dzedu. Tinonyatsoziva kuti mapurisa imimi life yemuri kurarama itori normal. Mapurisa is just a human being, zvimastupid zvinonhuwa mazibhutsu akabhenda. Get away. Unotera munhu kuti wakamira zani kuti munhu ndauya kumba kwako kuti waona kuenda sei usina kuenda basa. Zvinenewe urirombe unotambira $170. Ende mapurisa masivu service. Get away wenyu. Ndikuone. Fanike iwewe. Tamba zvako, tamba. Tamba ndikukuona.